Ana Jones. Hello, shalom. Makadiko amane shamwari. Tinofara. Tasangana zvekare nyaya dzemudzimba, zveupenyu, zvinhu zviri kuitika munyika. Tiri mumazuva aya ari kunzi COVID-19 yanetsa. Asi isusu tiri muna Jesu. Tiri muna imwe kingdom yakasiyana neyemunyika. Saka maonero edu ezvinhu, mafungiro edu nemaitiro edu anofanira kuva akasiyana. Toda kuverenga shoko. Ndiri kuna Philippians chapter 4. Ndiri kuverenga riri pafoni. Asi ndine Bible rangu pano paside apa. Alright, ndiri kuverenga nechishona nokuti handina Bible rechishona. Ndiri kutanga pavhesi ya6. Musafunganya pamusoro pechimwe chinhu, asi muzvinhu zvose kumbirai Mwari neminyengetero, nemikumbiro uye nokuvonga. Hanzi musafunganya, musanetseka, musatambudzika. Do not be anxious. Hanzi asi nemikumbiro, neminyengetero. Prayer and supplication. Let your request be made known to the Father. Uye rugare rwaMwari runopfuura kunzwisisa kwose rucharindira mwoyo yenyu nemifungo yenyu muna Kristu. Nyaya iri kunetsa vanhu inyaya yekuti ndinodyei, zvese zvavharwa, kubasa handisi kuenda, ndinodyei, vana ndovape chii, ndoita sei? Gavhmendi haisi kutipa rubatsiro. Iyo gavhmendi ingakupe rubatsiro kuZimbabwe. Iyo gavhmendi isina mari here? Havanawo nemari. Uye vazhinji vevatungamiriri havasi kufamba murudo rwaJehovha. Havafunge nezvako, vanotofunga nezvemhuri dzavo nehama dzavo. Ndakuenda pavhesi ya19. Ndiri pana Philippians chapter 4. Philippians chapter 4. Vhesi ya19 inotiyo. Uye Mwari wangu achazadzisa zvamunoshayiwa zvose maererano nokubwinya kwepfuma yake muna Jesu Kristu. Ndafara nevhesi. Hanzi Mwari wangu achazadzisa zvamunoshayiwa. Indakukuudzai, Mwari wangu achazadzisa zvamunoshayiwa imi maererano nokubwinya kwepfuma yake muna Jesu Kristu. Makatenda kuna Jesu here? Chiri kunetsa? Sei muri kushaya? Vazhinji kushaya kudzidziswa shoko. Vazhinji havasi kuziva. Tiri kusangana nevakawanda, asi tikavadzidzisa shoko, aiwa vari kubata shoko nekukurumidza. Vabata shoko wosimukira. Hazvimbotora time. Ne1 week munenge matosimukira kare. Chekutanga kutenda shoko iro riri, munofanira kuritenda. COVID kana kunyange kune drought, mukaverenga pana Genesis chapter 26 verse 12. Isaac akadyara nguva yedrought, akakohwa. Bible rinoti 100-fold. Handizoti nechiona chinonzi, but 100-fold nguva yedrought. Ko murenje, vana veIsraeri zvakafamba sei murenje? Vaidya, havana kushayiwa. Nyama nenyama vachipuhwa zvekudya vari murenje 40 years. Mwari wedu ndiMwari vanopa, ndiMwari vakatendeka, ndovakakuisai pano pasi. Ibasa ravo sababa kuti imimi muwane chekudya, muwane chekupfeka, muwane zvamunoda. Asi munhu haasi kuziva kuti zvinofambiswa sei. Saka tichakuratidzai kuti zvinofambiswa sei. Okay, number 1. Ngati munofanira kutenda shoko. Ndochekutanga, tendai shoko. Chechipiri, monyora mavhesi enyu amuchashandisa pakutenda kwenyu ikoko. Ndakupai Philippians chapter 4 verse 6 ne7. Munogona kuwedzera kana verse 8. Ndakupai Philippians chapter 4 verse 19. Munogona kutora zvekare Matthew chapter 7 verse ya7 ne8. Iye anotikumbira unopuhwa, tsvaka unowana, gogodza unozarurirwa. Nekuti kune mumwe nemumwe uyo anokumbira anopuhwa, uyo anotsvaga anowana, anogogodza anozarurirwa. Saka munofanira kuva mune mavhesi enyu amunoshandisa. Munogona kushandisa zvekare Mark chapter 11 verse ya22 kusvika pa26. Munogona kushandisa zvekare 1 John chapter 5 verse ya14 ne15. Asi vazhinji chinovavhiringa ndechekuti vanoti handisi kumboona maresults. Alright, toenda panumber 3. Panumber 3
kuti muone maresults munofanira kutenda pamunonamata kuti mava nazvo. Unokuda vanazvo sei kuti ndichangonamata? Hongu, zvinhu zvose zvinotanga mumweya. John 4:24 inoti Mwari mweya, vanomunamata ngavamunamate mumweya nemuchokwadi. Saka munopuhwa ipapo. Mukaverenga Daniel chapter 10 munoona kuti Daniel paakanamata akatanga kunamata achitsanya. Pakazosvika ngirozi papera 21 days. Daniel, musi wawatanga kunamata ndopandakatumwa, nekuti Mwari vanonamata ipapo. NdiMwari izvozvi. Pachirungu tinoti chi? Now. Faith is now. Kana muchiti ndichazowana, ndimi makuzvitaura mapesana neshoko. Saka hazvina hamusi kuzviona nekuti muri kupesana neshoko. Mwari havagona kuchinja shoko ravo nekuti hamuzivi. Vanototsvaga nzira yekuti muzive mawaniro ezvinhu o maitirwo ezvinhu. Ndosaka inini ndatumwa kwamuri kuti muzive maitirwo ezvinhu. Pasi rose hapafaniri kuva pane munhu mumwe chete anofa nenzara. Hapafaniri kuva pane munhu mumwe chete anoshaya pasi rose, nekuti Jesu vakatitenga nemutengo unokosha ropa ravo, vakatiwanira zvose, vakati zvapera zvose zvakagadzirisika kuburikidza naMambo Jesu. Dambudziko vanhu havasi kutenda shoko, vamwe vanhu havasi kutenda muna Jesu, vamwe vanhu kusaziva, ndo dambudziko ratinaro. Asi nhasi zvenyu zvanaka, makuzivawo zvekuita. Saka unobva wagamuchira ipapo. Saka mirai ndikupei mufananidzo. Toti ndiri kuda dhirezi reredhi. Zviri kwauri, kana uchida kuti ngoti dhirezi, kana uchida kuti dhirezi reredhi, kana pane zvimwe zvauda kuwedzera pamusoro pedhirezi reredhi rine maflowers ewhite, kana uchida kuwedzera kuti rakareba rinosvika kumakumbo uko, ameni zvaunenge uchida kutaura iwe unotaura padhirezi rako reredhi rauri kuda. Baba, ndinokutendai. Tinoshandisa shoko nekuti Psalm 100 inoti enter into his gates with thanksgiving, into his courts with praise. Saka ndiri kupinda nekutenda nekurumbidza. Ndo mapindiro andiri kuita, andiri kuenda pamberi paJehovha. Ndinokutendai nekunipa Mambo Jesu, ivo vakanifira pamuchinjikwa. Ndinokutendai neupenyu hwangu nekuti munondida. Ndinokutendai nezvose zvamunoita muupenyu hwangu Baba. Baba, ndinokurumbidzai. Imi Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo. Kunze kwenyu hakuna mumwe zvikare. Ndimi makasika denga mukasika nyika. Baba, ndiri kukumbira dhirezi reredhi rine maruva ewhite randakaona rinosvika kutsoka uko. Ndagamuchira dhirezi rangu iri nekutenda nezita raMambo Jesu. Ndatova naro. Wotanga kurumbidza Jehovha. Baba, ndinokutendai nekuti makatendeka. Makati tikakumbira tinopuwa, saka ndatova nedhirezi rangu muzita raMambo Jesu. Wotofara zvako. Wotofara. Asi kune zvimwe zvinhu zvinoda kuti udyare seed, udyare mbeu. Zvinhu zvakaita sechikafu haunidhe kudyara seed. Asi zvakaita sekuda new wardrobe, uri kuda motikari, uri kuda mastovhu, mafiriji, uri kuda salvation yemumwe munhu, kana education yevana vako, kana kunyange utano hwako, unogona kudyara seed yehealth or yehealing, yedeliverance, unogona kudyara seed. Zvese zvinoita zvichitungamirwa naMweya Mutsvene. Mweya Mutsvene vanogara kupi? Vari mandiri Mweya Mutsvene. Ndofanira kutenda zvekare, ndozvinotaura shoko. Mambo Jesu vakataura vakati, handikusiyi muri moga, ndichatuma Mweya Mutsvene vachauya vachigara nemi. Ndiri pana John chapter 14, mukatanga pavhesi ya15 kusvika pavhesi ya18 nevhesi ya26 pana John 14 ipapo. Ukaenda pachapter 15 vhesi ya26 pataura nezvaMweya Mutsvene. Ukaenda pachapter 16 John iyoyo, ukatanga pavhesi ya7 kusvika pavhesi ya15 panotaura nezvaMweya Mutsvene. Nebhuku ramabasa zvekare, bhuku raActs chapter 1 ukaverenga vhesi kubva pa4 kusvika pa8 panotaurwa nezvaMweya Mutsvene zvekare. Kune mamwe mavhesi akasiyana siyana anotaura nezvaMweya Mutsvene. Saka tinofanira kuziva Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene vanokosha matiri. Mweya Mutsvene ndiani? Ndimudzidzisi, nditicha. Mweya Mutsvene mubatsiri. Mweya Mutsvene ndo vachatiratidza zvinhu zvichauya. Mweya Mutsvene vanotiyeuchidza zvinhu. Mweya Mutsvene ndo vanotibatsira pakunamata. Mweya Mutsvene ndiguide, vanotitungamira, vachitiratidza zvekuita. Mweya Mutsvene vanokosha. Every day tofanira kutaura naMweya Mutsvene, mangwana neMweya Mutsvene. Mweya Mutsvene ndinokudai. Mweya Mutsvene apa ndofambisa sei? Mweya Mutsvene ndarota idzi hope idzi. Zvinoreve chi? Hope idzi dzinoreve chi Mweya Mutsvene? Ndo zvatofanira kuita pamusoro paMweya Mutsvene. Saka kana tadaro manje tinobvunza Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene, ndingabise chiri chiise seed.
unovhara maziso ako. Mweya mutsvene ndingape chiri chiise seed, ndingabise chiri chiise seed. Seed inogona kuva iri mari kana kuti chinogona kuva chiri chimwe chinhu. Shuga, sipo, hembe, chero chinhu chaunenge watorwa namweya mutsvene. Kana wadaro unofanira kuziva kuti mweya mutsvene vanotaura chokwadi. Woti mweya mutsvene ndinganopa ani seed inoendesa kupi kwandinonodyara. Woudzwa, musangomhanya muchingoita zvinhu zvenyu zvemusoro wenyu, nekuti ukaita zvako zvemusoro wako hazvibudi. Zvinobuda nezvamweya mutsvene, zvekutungamirwa namweya mutsvene. Hama dzangu, sevaKristu ngatitungamirwe namweya mutsvene. Saka tora nguva uchidzidza nezvamweya mutsvene. Ndichazoita imwe audio zvekare ichataura pamusoro pezvamweya mutsvene. Saka tiri kutungamirwa, prayer yako ive inotungamirwa naJehovha. Puhwa uchenjeri, puhwa ruzivo. Exodus chapter 31 verse 3. Mwari vanopa uchenjeri, vanopa ruzivo. Kana James chapter 1 ukatanga pavhesi ya 1, Mwari vanopa ruzivo kuti uzive zvekuita. Tisangonamata sevanhu vasingazivi. Tiri pano kuti tikubatsirei. Phone number dzedu dziri mudescription box umo, ndo madziri phone number dzedu. Saka takudzidzisai manamatiro amunenge muchiita, muchitenda shoko, muchitenda kubata kwamweya mutsvene mukati meupenyu hwenyu, muchigamuchira pakare ipapo muchitenda. Mashoko enyu ngaasave ekuparadza prayer. Tichaita imwe audio pamusoro pemashoko. Mashoko enyu ngaasaparadze prayer. Mashoko enyu ngaave ekuvaka. Mapedza kunamata musazoti hamene kuti zvinoita. Mukadaro chete prayer yenyu maparadza, zvashaya basa. Nekuti munonzi hamuna faith, hamutendi. Hamuna faith, hamutendi. Nekuti muri kutodhauta, muri kutoti zvinoita here. Ko mukagoti zvinoita here, isu patanamata paya tatenda kuti zvatoita. Ndo mafambiro eshoko iwayo. Shoko hatifambe nezvatinoona. Thomas, atinoti doubting Thomas uya, akati ini ndinoda kuona, akatsiurwa namambo Jesu pamusoro paizvozvo. Akati vakaropafadzwa avo vanotenda vasina kuona. Iwe tenda kuti wava nazvo zvawanamatira usina kuona, nekuti uchazozviona zviro kwazvo panyama. Zvinhu zvese zviri kutanga zviri mumweya. Kutenda kwako ndokuchaita kuti zvinhu zvako zvionekwe panyama. Komanda Ana, ndiri kufara nekuti mabata chidzidzo ichi. Ndiri kufara nekuti mweya mutsvene vari kutotaura nemi izvozvi. Ndiri kufara nekuti upenyu hwenyu nehwehama dzenyu neshamwari huchachinja nekuda kweshoko iri. Hama dzangu, Jesu vakatipa zvese. Kusaziva chete. Vamwe vakati kusaziva kufa. Chokwadi mungatofa nenzara, mungatongofa muri murima. Asi nhasi ndaunza chiedza muupenyu hwenyu. Ruoko rwaJehovha ngarubate. Upenyu hwenyu ngausimukire zuva ranhasi. Maakuchinamata mune confidence, maakunamata mune kutenda, maakunamata mune kuziva, nekuti Ishe vanokudai. Mwari wedu wakatinakira. Zuva ranhasi nyasha dzaratidzwa mukati meupenyu hwenyu. Tichasangana zvekare nemamwe audio atichange tichiisapo, nekuda kwekuti Jesu vakatifira, vakabhadhara mutengo wose. Tava kungofara chete. Komanda Ana.